weekend. You're listening to only the best internet radio station, COFAI FM. Shalom and welcome to City of Faith Apostolic International Ministries with Apostle Miracle Prince, the president and producer of the Voice Daily Devotional Broadcast. Time for the Word. COFAI FM. Haleluya. Satani ni rimwe la mazuva wakati achizifambira wake, nokuti kana ukaverenga Jobho chapter 2 verse 3, Jehova akati kuna Satani, wacherekedza muranda wangu Jobho here, nokuti hakuna munhu akafanana naye panyika ino yose, munhu akarurama, munhu anotya Mwari, munhu anonzvenga kuita zvakaipa mukati muupenyu wake, na zvino anorambira pakururama kwake, kunyange iwe wakandikurudzira kuti ndimuparadze iye asina mhaka. Haleluya. Ndava kune vamwe vanhu vanoda kuita zvinhu zvakanaka kana vachinge vachiona vanhu vakavakomberedza, asi kana vari vega, vanhu ivavo vasipo, pasina munhu anovaona, havagoni kuita zvinhu zvakanaka vachiitira Mwari wavo. Haleluya. Asi Jobho unoramba aine kutenda. Jobho unoramba akarurama kunyange matambudziko achiwanda mukati muupenyu wake, nokuti Jobho wakanga akarurama achitya kuita zvinhu zvose zvakaipa mukati muupenyu wake, nokuti iye waivimba naMwari. Ko iwewe naye hama mudikani, muupenyu wako unovimba naMwari here? Uye Mwari pane pavangasvika here pakutaura nowakaipa mukati muupenyu wako, vachiti uyu mwana wangu munhu wakarurama uye anotya Mwari uye anonzvengana nokuita zvinhu zvakaipa mukati muupenyu wake? Mwari pane pavangasvika here pakutaura saizvozvo vachitaura nomuvengi wako? Haleluya. Ama mudikani, Jobho wakanga akarurama pamberi paMwari. Jobho wakanga achitya kuita zvinhu zvakaipa pamberi paMwari, kunyange pakanga pasina munhu aimuona. Jobho wakanga achingoita zvakanaka achiitira Mwari wake. Haleluya. Kunyange uremerwe sei, kunyange utambudzike sei, ramba wakamira uine kutenda. Ramba wakamira segamba wakaita saJobho, uyo asina chinhu chinomuzunungusa kunyange chimwe chete, nokuti mudzimai wake pane paakasvika pakuti, nhai Jobho, iwe unozviti unonyengetera, asi tarisa matambudziko anowanda mukati muupenyu wako. Wadii waramba Mwari wako? Zvikanzi naJobho, apo pataiona zvinhu zvakanaka tairumbidza Mwari, asi zvino zvinhu zvakaipa zvatiwira takutanga kuchivenga Mwari. Hazvigoneke. Mwari vacharamba vachitichengeta. Mwari vacharamba vachingova Mwari kunyange matambudziko achiwanda mukati muupenyu wangu. Jehovha ndicharamba ndichimukudza. Haleluya. Ita saJobho, hama mudikani, uyo asingagoni kuramba Mwari wake nokuda kwamatambudziko. Ndava vazhinji vedu kana matambudziko achiwanda mukati muupenyu wedu, tinoramba Mwari, tinobva pamberi paMwari tichienda mudzin'anga kundotsvaka rubatsiro. Asi Jobho haana kubva pamberi paMwari, nokuti iye wakanga akarurama pamberi paMwari. Hama mudikani, ita zvakanaka kunyange pasina munhu anokuona mukati muupenyu wako. Jobho unoramba akamira. Jobho unoramba akamira segamba aine kutenda achirumbidza Mwari wake. Jobho unoramba achinzvengana nekuita zvakaipa mukati muupenyu wake. Jobho unotya Mwari. Haleluya. Saka mumwe munhu ungabvunza kuti Jobho wakakunda sei matambudziko ayo aakanga apinda mukati mawo. Jobho unoziva kuti pfuma yose yaakanga ainayo, nemhuri yose yaakanga ainayo, nezvimwe zvinhu zvose zvaakanga ainazvo mukati muupenyu wake, unoziva kuti zvinhu zvose izvi ndakazviwana nokuda kwaMwari. Saka Jobho wakanga aine ukama naMwari, vakamupa pfuma yose nezvimwe zvinhu zvose zvakanga ainazvo mukati muupenyu wake. Saka kunyange zvichiparara, Jobho hagoni kurasa ukama hwake naMwari. Ndava unoziva kuti zvose zvarasika izvi ndakazvipiwa naMwari. Saka kana ndikaramba ndiine kutenda zvakare, ndichazvidzorerwa. Haleluya. Jobho wakaramba aine kutenda, wakaramba achingorumbidza Mwari wake kunyange zvinhu zvakanga zvisingafambi zvakanaka, kusvika Jobho azodzorerwa zvose zvakanga zvakarasika. COFAI FM radio internet station.
COFAI FM. Thank you for listening to today's daily devotional broadcast audio. We encourage you to share this audio with friends and contacts. Also, don't forget to let people know about Apostle Miracle Prince. You can download our daily devotional broadcast audio on YouTube, or you can contact us by this number +27619164897. Shalom. Let's touch lives together. To God be the glory.